takachengeta huku dzedu for 4 years tichiisa mari yedu mugaba tichitarisira kuti tinoda kutengera vana pekuti vagare. Kosi gaba takange takarivakirira kuona kwemumba mataigara mamusina floor mamune rafu floor. Kubva vatora mari yaiya vane vanhu vavaipa mutauni umu vachizovadzosera yave nekaudzamu. Baba vakanga vakutanga kurara pamubhedha vakakurosa pamubhedha vachiisa vana pamubhedha. Ndofunga ndinavo takapedzera kuzangana 2024 nemurume wangu asi tichigara pamba pamwe chete. Saka nguva yese pa5 months idzi dzese ndaida kuvapawo period semurume wangu ndo murume wangu woumhandara murume iwo nekuti vakati no type yangu pa wind running kamuna sindu kudama faera asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya ndinonzi Tropia Tavaguta. ini ndinonzi Tropia Tavaguta. Ndauya mudare ramambongezi. Ndauya mudare ramambongezi. Ndakamhangarira Xavier Matavire. Ndakamhangarira Xavier Matavire pamusoro pemari yedu yaainayo. Pamusoro pemari yedu yaainayo. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndinosungwa nedare. Ndikataura makuhwa ndinosungwa nedare. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Midzimu igondinzwa. Midzimu igondinzwa. Chinjai ruoko. Ini ndinonzi Xavier Matavire. Ndauya mudare ramambongezi kuzozvidairira zvandiri kumhangana Tropia Tavaguta. Ndichataura chokwadi changu chose. Ndikataura makuhwa ndosungwa nedare. Mwari vandinzwe. Midzimu igondinzwa. Zorai gwaro. Amai Tropia Matavire ndiye here Xavier wamanga muchida kutaura naye pamberi pedare ramambo? Mungapira here nyaya yenyu kuna mambo nedare rinzwe? Ndinokwanisa. Itai. Pamusoro ivedare, pamusoro ichief. Ini ndauyawo pano ndine nyaya yangu. Xavier Matavire murume wangu takaroorana 2016 takazouya hedu muno muchegutu 2020 tikatangawo kuita project yedu yehuku. Takachengeta huku dzedu for 4 years tichiisa mari yedu mugaba tichitarisira kuti tinoda kutengera vana pekuti vagare. Hapana chimwe chinhu chatakakwanisa kutenga asi tatine chinangwa chekuti titsvagewo pekuti vana vawane pekugara. Saka taunganidza mari yaya takatotsvaga chindiwo vakatonotenga chigaba chedu chekuisira mari tichiisa mari yedu chichitori mumba. Ndakasajesta kugara pamba pakange pasina mawindo ndichitora huku ndichiisa mumba imomo. Ndaitorara nehuku mumba nevana asi emi yedu nemurume wangu yakanga iri yekuti titsvagewo capital yekuti tikwanise kurarama semhuri. Zvadaro takabva tatenga chidanga chedu chihombe chinopinda huku 100. Saka takange takufamba nemagurupu ehuku dzedu tichiisa mari yedu muchigaba. Saka murandarume wangu uyu akabva angoti inini pane zvandafunga kutenderedza mari kutauni. Ibva vatora mari yaiya vane vanhu vavaipa mutauni umu vachizovadzosera yave nekaudzamu. Zvadero 2024 murume wangu akangotanga kuti inini handichakuda. Tikati kochii? Zvikanzi ndichakuda inini. Baba vakanga vakutanga kurara pamubhedha vakakurosa pamubhedha vachiisa vana pamubhedha. Ndofunga ndinavo takapedzera kuzangana 2024 nemurume wangu asi tichigara pamba pamwe chete. Zvadaro 2025 muna October vakabva vangorongedza hembe dzavo vachibva vatsvaga imba yavo yekugara. Ndobva ndavafonera tikati koma kugara ipi? Zvikanzi iwe ndakakudza kare kuti handichakuda, tsvaga umwe murume. Ndikati ina hangu handikwanisi kutsvaga umwe murume kana ndisina kuendawo padare. Munondirambira henyu pamberi pamambo muchindipawo guguru.
tobva taziva kuti mari yedu iye yataishanda tichiisa mugaba yakafamba sei. Ndosaka muchiona ndauyawo pano vedare. Nyaya yemari iri mugaba, magaba akamira sei, rinovhurwa here zvekuti mungange muri kuziva kuti makanga muine mari yakati, maiti kana mokanda mari munodedzana here neumwe wenyu kuti ndauya ne$100 uyai tokanda mugaba toziva kuti mapinda $100. Ndozvamakanga muchiita. Taitochiedzana ndikatengesa huku 30 ndototi ndatengesa huku dzangu 30 mari yacho iyi. Tobva tatoibatanidza yoita 100 totoikanda mugaba tese. Kosi gaba takanga takarivakirira kukona kwemumba mataigara mamusina floor mamune rafu floor. Chaingoriwo pakona zvokuti munhu anga asingatombofungiri kuti apa pangagara gaba rine mari. Alanga risingakwanisiki kuvhurika gaba iroro, asi taitoenda naro kune vanhu vanoweredhavo ndo vaitokwanisa kuti vari cheki vaburitse mari. Ndaiti kana takukanda mari ndaitogara ndine chibhuku changu chataitonyora takanda $100 tonyora pasi. Kozi pamari yehuku dzese hapana mari yatakambogona kushandisa. Taingotikanda mari ivo vaitouyawo mutauni vachiita zvechingoro tichiwana mari yekuti vachibhadhara rent, mari yehuku tichiisa mugaba. Inda ndine musika pamba, muriwo mavheji taitorawo pai pamusika. Okay. Aiwa, tiri kuzvinzwa. VaXavier, muri kunzwa zvekutaurwa naadzimai venyu? Pane zvamunoda kupikisa here kana kutsanangurirawo dare kuti zvibatike kuti zvavari kutaura chokwadi here kana kuti vari kukunyeperai? Pamusoro edare zvavari kutaura ndikuzvipikisa. Pamusoro pekuti inini pa2 years ndachiita zvekurima, ndasingaisi mari muchigaba, ndotorine mari receipt kokwandairimira, kwandainotengesera kotorine mari receipt. Saka ndambudza mari muchigaba ndaimatengesera panoshandiswa mafuta apo. Zvokuti munhu akanoenda izvozvi desta rangu unofunga kuti Xavier Matavire toda kuona kuti akatengesawo here zvirimwa zvake pano. Akatengesa masagura 78 ne3 tons dzechibage zvaanoziva kuti ndachirima. Iye anga akushanda mugomba 2 years. Pa2 years ipapo ndopatakatanga kusawirirana. Apa ndogara mugomba mumurengi umu, akuuya kuma10 dzeusiku, akuuya kamadoko. Saka indichiita zvekurima izvangu zvine marisiti. Kana achiti pachida kutsvagombo panoindwa evidence yobatiwa padhuze patori 30 minutes pane zvandaita. Hamuna kutanga nekunorima ka? Tiri kubvunza, tiri kuitira kuti vanhu vari mudare vanzwisise nyaya yenyu, vagogona kuzotiwo kana nyange munhu akarega paanenge ari anoona chokwadi kuti apa pari kutaurwa chokwadi kana kuti izvi kutaurwa apa izvi zvakamira zvakadai. Mai vari kuti makanga muchigara mese pamusha, handitika hamuna kutanga nekukonana, makanga muchichengeta huku pamba, muchichengeta huku. Mari yehuku yacho iyo kubva pane dzekutanga dzakanga dzichitengesewa muchiisa mari mugaba, imi musati mabva pamba, ndizvo here? Hazvisi. Mari yaitwa sei? Mari iyi vakanotenga mombe kumusha, mombe vakatozvitengesera kuti vavo izvi vari kukweka. Aitenga mombe dzake, andori nemombe dzake dziri kumusha nemari yehuku, nemari yaaitora mumba. Akanotenga mombe izvozvo anotora nemombe nembudzi 13 kumusha. kumusha uku ndekwani? Kumusha uku ndekwatezvara kwavo. Indakatombotenga mombe ndichitengera mwana wangu, ngati mombe iyi haichaindi kumusha kwedu isusu, inoenda kwatezvara. Uyo akapopota akati ndoda kuenda kusouth, handindirani newe hausitype yangu. Saka iye aiva kutora mombe, aiva kutora mari achitenga zvifuwo kumba kwavo, aiti kuti aiwo wakandinyenga nemushonga hausitype yangu. Saka aiva kungoita zvinhu zvake zvekumba achitenga, achiti akawana mari anotenga zvifuyo, akati awana mari anotenga zvifuyo.
danho ramaizotora imimi sehuku dzekuchengetwa pamusha, imimi ndimi baba ipapo. Huku dzatengesewa, mari yoenda inotenga mombe kumusha kwemukadzi nembudzi kumusha kwemukadzi. Mune wamakambotaurawo here kuti ndo dambudziko ramuinaro kana rainge riri dambudziko kwamuri? Ndakataurira tezvara chaivo baba vake mudzimai wavo. Ndikati baba, maitiro ari kuita mudzimai handisi kumahwisisa. Baba havana kundipindura. Vakabva vapindurawo washataura aisa meseji kuti zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka izvozvo. Uye akabva ati baba umwe nomwe ari kuita zvake kuno. Indiri kuita zvangu, vari kuita zvavo. Indiri kuita zvangu, vachiita zvake. Indosaka ndaita zvekurima, iye achiita zvemurenge. Zvekuti takazoisa mari muchigaba chehuku, ko mari yemombe akaitenga sei? Zvipfuwo zviri kumusha akazvitenga nei? Kana takaisa mari muchigaba. Kana iye achitaura kuti akaisa mari muchigaba, zvipfuwo zviri kumusha zvitenga nei? Iye aisa mari muchigaba. Andataura kuti taisa mari muchigaba. Ko zvipfuwo toda kuziva kuti zvipfuwo zvakatengwa nei zvaiswa mari muchigaba. Uko aisa mari muchigaba. Zvipfuwo zvakazotengwa nei? Imimi chigaba makachiona here? Nokuti muri kuti imimi hamuna inzwa yakanyarara yake. Hamuna kumbovhera makaona nyaya yechigaba. Ichokwadi. Handitika? Saka zvingaita here kuti mungavatongese muchiti mari yemuchigaba. Hamuna kutombobvira machiona imi chigaba ichi. Chigaba ndambovhera ndachiona. Chigaba ndambovhera ndachiona. Muno kana tiri muno hedu tinoita tichitaudzana tichiti ivo samai muchida kuvabvunza takatarisana nenhau yechigaba ichocho chaichengeterwa mari chekuti mudzimai wenyu pane pamwe here pamunofunga kuti airasa njere kana makagarisana nayo pakugarisana kwamakaita makore ose? Pakugarisana kwatakaita makore ose ini mudzimai wangu yanga akatondizvidza. Anga akatongondizvidza asingandioni semunhu. Aiwa, tiri kureva kuti kufunga kwenyu nhasi angafunge kuti baba amwana ndoda kungoenda kwamambo kuti ndinovamhangarira kuti vakaparadza mari yatakanga tichishanda yandisingazivi kuti vakaisa kupi. Nekuti kufunga kwake kwaanoita pandakaparadzira mari ipapo, kana muri mumvudza kuti ndakaparadza rini, iye akazoripota nekuti 3.5 asandamboibata mari yakadaro. Mari yataugwa asandamboibata muupenyu hwangu, asandamboibata iyo. Ndaitosunda chinguru muno mutauni, ndikabva mukusunda muchinguru ndikabva ndatoita zvokutanga kurima 2 years ndichitanga kurima. Uye ndikatozadza akatoda kundidzingira kuti hauisi masunflower ako mumba maunoloja. Ndini ndakapatsvaga panapa. Chero mukabvunza kuti ndakaita matani mangani emasunflower, anokutaurira. Vanoziva imimi yenyu mari inozikamwa kwayaibva. Ko huku mai musingachengete here pamba? Mai musingadzionere huku vachichengeta amai pamba kana imai musimo munyaya dzehuku? Huku iye aita akachengeta dzake, indochengeta dzangu ndonoshandisa kurima. Vanhu vandaishandisa kumunda ndairima ndiri 1, vanhu ndichishandisa huku idzodzo tichibhadhara vanhu vehuku. Ndichitokumbira mai vepanext kana ndiri kumunda, mondidirirawo mvura, mondiisirawo ndichitovabhadhara mai vepanext. Iye ari kurengi. Haana kumboita zvehuku zvakanyanya, ndokunge akangoita ka2. Indaitoshandisa huku kurima kwese kwandaita makore maviri ndaishandisa huku kumunda. Ndo mari yandaishandisa iyo. Handisina imwe lebha yekuti ndine vamwe vana kana kuti ndaitotora vanhu muno murengi. Ndovatora phase 3 vanhu vese vanotondikupira. Ndaivapa huku pa 2 days ndopa huku, pa 2 days ndopa huku yaita $6. Ndikati munhu anoshanda minda yangu yaivapa zvinhuta. Saka vanhu vese ndaitozwa kuti manheru ndovapa huku. Iye achizviona nemaziso ake ndichitobhadhara nehuku. Ndambonzwa senge makasimbirira kuvabvunza kuti mombe nembudzi vaidzitenga nei, asi paibva mari vaichengeta huku ka? Ivo vaishanda murengi. Huku vanga vasina huku dzavo here sekutaura kwamaita? Iye akachengeta huku ka2.
kaviri chete havana kuzodzichengeta futi. kuchengeta chete huku. Okay. Angochengeta huku Huku idzi dzanga dziri ngani? Sikuona kwangu vakachengeta vakambochengeta 75 vakachengeta dzimwe achazividza dziri ngani asi vakachengeta ka2 vakachengeta ka2 vakabva wazoya mugomba ndo mavanga vakurengi vachitengesa vachihodha vachitengesa. mugomba vachihodha vachitengesa mugomba vachihodha vachitengesa. Aiwa, ini ndanzwa hangu nyaya yenyu chimiro chayo. Ndakudzorerawo nyaya mudare. Hadzikurirwe nzira dzinonzwa kune vari kunzwawo. Tinoitawo tichibatsirana nyaya dzakadai kuti tigosiya vanhu. Mune vana vangani? Tine 2 varipo apa vana vacho. Varipo i2. Okay. 2. Saka kana painane chokutaurawo mukunzwa zvanga zvichitsanangurwa namai nababa vari pamberi pedu mudambudziko ravasangana naro. Hatisi kugara tese, baba vakugara kwavo kwavakuloja, ini vakangondisiya pandiri ndo pandiri nevana. Pamambei muchigara muri mese? Ndo pandiri nevana. Ndopavo ndipani pa? Tinoloja, tinobhadhara rent. Saka ngachibhadhara rent ndozvozvo. Ndikubhadhara ndega pa5 months dzese idzi pavakabuda humba. Asi nguva yese ndivo vanga vachibhadhara? Amai, mataura ndimi kuti gaba raita zvekuchekwa nemaweredha kuti mudzumise mari. Makachekesa kangani uye kupi? Harina kumbochekeswa gaba iroro pa4 years kubva 2021 kusvika 2024 2025 gaba iri harina kumbobvira rachekwa. Asi baba vakatobuda naro vakati ini ndoda kuita zvokumbadzurisa vanhu mutauni mari ichibereka. Mataurira dare mukati range risingavhurike raita zvekuchekwa nemaweredha ndini. Saka imimi pamaisa mari mugaba irori muisiroi. Raisiwa rinenge rakachekwa kumusoro kudaiwo. Taitopeta mari kudaiwo topfekera mugaba iroro. Saka kubvisa kwavakariita vakatobvisa tiri tese neniwo ndiripo. Ndikati sezvo baba vati vafunga rimwe bhizinesi rekuita hazvina kumboshata ngavatore mari. Zvavari kutaura izvi zvekuti hanzi akatenga mombe kumusha. Taigara kugoke nembudzi yatese nemurume wangu. Kwatakaroorana ikoko. Ndakanodirisa chibage kumusha kuruzefa. Ivo vachishanda kunotorwa. Ndindakauya nemari yacho kunoku yaive iri $800. Vakanditi tigare kuno kucheguru tiite zvehuku. Tikatotama kubva ugoko ndichiuya kunoku tichitanga kuita zvehuku. Mari yacho ndindakatobva nayo. Ndindaidirisa chibage kugoko ndikatochitengesa ndikauya nemari. Ivo vakanga vasina mari yavanga vainayo. Ndobva tatoenda tese tikatenga chirugu chedu mujurawo. Pamusoro mutauri mandimhanyira handina kubvunza izvozvo. Ndabvunza zvichigaba change chakavigwa mukona. Ndinoziva pamakazoziva kuti matorwa 3,400 chakavhurirwa kupi? Achina ndakaverenga mari yese kozi taikanda mari ndichinyora mubhuku. Tichikanda mari ndichinyora mubhuku. Baba vachizviziva? Taive tese taitoronga pamwe. Bhuku racho riri ririko kumba. Mari isire yekuti ritipe umbo unyora nako maita. Pamaizvo munyora mubhuku maisainirana here kuti uyu wosaina uyu wosaina? Tisingasaini. Maingonyora chete? Imimi bedzi? Tainyora tese tiri pamwe chete. Ivo vaitouyawo neyavo. Vachinyorawo futi? Vaitengesawo dzavo dzimwe huku. Taingoti ndikaverenga 20 huku dziri muchirugu ndikatengesa ndouyawo nemari. Ivo vakatengesawo 20 voya nemari yacho. Tichionesana tiri pamwe chete. Ko nhaya mai
tiri kuita kunge taramba takanangana nemi. Munozviziva here kuti munhu akangofungidzira kuti aba anosungiswa kumapurisa? Makaenda here kumapurisa? Handina kukwanisa kuenda kumapurisa. Kozi nemurume wangu taitoronga pamwe chete. Patakazotadza kunzwanana kubuda kwavakaita pamba. Ndikavabvunza kuti ko zvamabuda mari yedu iya yamakati tiri kutenderedza mutauni iripi, vakati handichakudi, siyana neni. Ndobva vatobhuloka namba dzangu. Pa5 months idzi handitauri navo, vakabhuloka namba dzangu. So tingati mari yakabiwa here kufunga kwenyu, kana vakaoneka nemari vachiti ndakuda kumboita rimwe business mutauni? Vari kuita rimwe business mutauni, mari haina kubiwa. Nevavari kutopa mari dzacho ndinotovaziva, nemavanoshandira ndinotomuziva. Mari inyaya yemari, hatoda kuti kubatsirei zvichida zvingadai zvakakubatsirai. Tingati vakaba here mari, ndopane mubvunzo wangu, musingazive, mugaba ririye rakanga rakachengetwa pakona, vazoritora, vakatoritora vachitaura iwo kuti ndakuda kumbonoita rimwe business mutauni, vachiudza imi, handiti? Imi muri kunouya kuno kudare muchiti baba vakaitora mari, handiti? Ndakati baba vakabuda nemari mumba tichiri kuwirirana, vakaenda nayo kunoita business. But now vakandifonera vakati handichakudi, hembe dzavo vakatotuta kumba kwangu, hakusisina hembe yavo. Saka inini kuuya panapa ndaida kunzwisisa kuti ko mari yedu iya yavakati ndiri kutenderedza mutauni iripi? Xavier, wataura pamberi pamambo kuti gaba hauriziye kai. Ko mambo vakazoona wakambosainawo uchiisa mari? Handina kumboisa mari. Unopika here pamberi pamambo kuti hauna kuisa mari mugaba umu? Ndinopika pamberi paMwari. Nemambo mubvunzawo kuti iye kuti hautiudze zvekubvunza, taura zvauri kubvunza kana kuti kubvunza iwe. Ini ndinopika pamberi paMwari kuti handamboisa mari mugaba. Kurima kwese kwandaita inini kune marisiti kurima kwandaita, ende futi hakukwirigwi bhazi kurima kwandaita. Padhuze apa pano pandaitengesera ini akazochiva kurima kwandaita 2 years akagara mubvumba akabva andiketera kutoketa kwakaita achiuya kumateni achibva mutaundi kumateni. Iyo nyaya yedu iyi yakaitika muna mwedzi wacho Zvechigaba chemari. nyaya yedu iyo Ava kubuda kumba kwavakaita vakabuda muna October 2025. October 2025 mari yaenda. Mari inenge yatotanga kuenda muna June. Imimi makanga muchitoziva kakuti mari yakaenda, munhu achibva azobuda muna 20 muna October 2025, handiti? Makatora danho ripi? Nokuti maitoziva kuti murume akuenda akundiita rafu kana kuti akundiita chakaipa nokuti ane mari. Makatora danho ripi? Ndakafonera mukoma vavo vakauya kubva ugogo kuti titaure nyaya yacho iyoyo. Vakauya mukoma tikataura nyaya yavo, bamukuru mukoma vavava bamukuru vakabva vauya tikataura nyaya yacho. Iye akati aiwa ini tiri kumudza kuti handichamuda. Tikati aiwa bamukuru ko mari yedu yataishanda iripi? Akati handina mari yake, ndingatobhuloka namba dzangu asiyane neni. Saka nguva yese pa5 months idzi dzese idzi ndaida kuvapawo period semurume wangu, ndo murume wangu woumandara. Murume ndaida kuona kuti ivo vari kuzvitorawo sei kuti ndikurumidze kusungisa murume pane vana zvinonetsa. Saka ndaifunga kuti vachadzorawo mwoyo wavo kuti vodzoka kumba totaurirana, but havana kukwanisa kudzoka kumba kozi kumba kwava kutogara vakatotenga property zvinhu zvavo zvese. Vakatotenga property yamunofunga kuti mari iya manje ndo yazvoita zvese izvo, handiti? Kumba kwenyu kunei chavakasiya vaitawo? Chatakagona kutenga nemurume wangu, takatenga gas tank 12.5 nechidanga chehuku ichocho. Ndo zvinhu zvataingori nazvo. Mumba hamuna chunhu? Tatisina property yatakambotenga. Kozi mari tatine chinangwa chekuti titsvage pekugara nevana. Indambo vachiti tatine gure tisingarari tese vana vachivarari pamurenda. Saka time yese taironga tese here ipapo pavaiti
ivo nekuti vakati ivo hositype yangu pawiindirani neni achiuya paakanga utanga kuuya kuma10 achibva murengi ndikati ha kundotaime kubva parengi apa akabva anditi yatunga ngaibude ndo mhinduro yakandipa adero ndikabva ndafonera tezvara baba ndikabva ndavaisira meseji ndikabva ndakutoti naibile pana time dzavakuuya kubva kurengi vakuuya kuma10 ende futi ndakambwa kuti vakamboenda kumunzi kushawasha kumafaro vakauya vakamwa doro ndikati ini kana wakamwa doro ka ina handimwe doro handisviti foni handicharari newo ndopa akatanga kuti yatunga ngaibude isitotodira dzakawanda kana uchida ndokurongera matsotsi unotobuda chete ndoda kutoisa muchikumba changu muno sezvinewo munhu aitomunyengera indamuziva akarohwa neaccident akaita accident pagatse pake muna December ndiye munhu akakonzera nyaya dzesedzi chikomba chachona ndotomuziva munhu iye aitotengesa mastate uye akatoziteerera kutora mari dzacho ndikabva ndamuudza nyaya yacho inini kuti munhu uya wainhingirikira uya waidada naye uya akabva ati muno mutauni akabva andiona andifamba nemwe musikana akabva andoda kuunyudza ndopa akauya kuzomangana zvekuti dai asina kundiona ndichifamba nemusikana yega dai asina kumboya kuzomangana kubva mwedzi yese yega dai asina kundiona nekuti muna mwedzi wapera museri takambosangana mwana agwara anambotaura nyaya iyoyo anambotaura nezveizvozvo tikatonorapisa mwana tese naiye zvechokwadi hamutaure kaumwe achitaura ndikatouya mugomba umu mwana agwara mwana achidza adonha kuchikoro tikabva tafonerawo profeti vamwe vanonamatira tikabva tamumirira mwana akabva anamatirirwa akabva atoti baba vangu akatendeze mari yangu munhu iye ari kugara ega yechi saka iye paakazondiona ndine mumwe musikana angu akabva atoti dakukunyudza ini kabva ndanyarara zvokutoti izvozvi de audio yacho muzukuru wacho haana kuuya asi kana zvichiita hazvo kuti munhu ari kuharare izvozvika wandaiva naye ashandirwa audio ka agona kutitumira tinzwe haya hatisati tada zvedu kusvika ipapo chandaa ndichida iye zvino kuziva ndechekuti mudzimai uyu akanga ari mudzimai wenyu zvokuti muri mukwasha here anozivikanwa mumusha ichokwadi ndakadonorora hangu ndakabvisa mombe 2 ko pakanga paakuitika izvi makasvitsana papi nemudzimai muchiitiko chakanga chaitika ichi nokuti pane nyaya yari kukuti maona kuti mari inenge yati wandei muchigaba makazoshandisa chisimba chekutora mari kuti ndakuda kuitoita zvimwe zvinhu yeyo handichakuda zvakazodai semudzimai akarohwa nemi mudzimai akuita zvezvikomba mudzimai akuita zvipi zvaakubva achienda kunomwa doro kuna daishava achibva achiuya 10 o'clock 12 o'clock pamba makaudzani wokuhukama hwavo wamunoti nhasi angadai ari kukubatsirai munyaya dzatiri kutaura ndakaudza baba tezvara chaivo kumubereka chaivo ndo chivanhu chedu here zvachinoita kuti tatadzirana nemudzimai ndobva ndatofonera baba vakamubereka ndichitaura nyaya dzekuti haasi kurara pambano yanatikorufu ari kuenda achinomwa doro ndicho chivanhu here chacho chatingaita nhasi baba ava kana taakuda kuti vachikubatsirai paumbowo hwekuti zvii zvamakaita zvinoratidza kuti mai ava vane zvimwe zvavakanga vakuita zvinozove zvaikutumai kuti kana mairamba kuchiti hai ndakubva pano ndakuenda ndezvizvi baba ava vangatitaurire here kufunga kwenyu kufunga kwangu inini havagoni kutaura nekuti zvino mwana wavo ndo ari kutaura poindi yekuti ndakamutanzira asi ndaimuda mudzimai wangu kutovaudza ivo ndaiti vachakanzela mwana kuudza mubereki akazvara mwana ndaitoti apa mwachagona kukanzira mwana ameno vedare pamusoro wemambo evoyo kuona kwangu inini claim yavo vari kuda mari yai muchigaba icho chavaisa mari vachisaina vose kuti taisa mari yakati taisa mari yakati dai mawana umbo nemasignatures anopupura kuisa mari mugaba ndinoona sekunge maijustify claim yavo ichokwadi
so tinopudzira nyaya yenyu musi wa 10 March, is it March, April? Tiro here ningire kana kuti arizovinangana here nemaholiday ariko 2017 asi handiti so ngatiuyei musi wa10 April kudari makabata mabhuku yenyu aibvisa mari mumahomwe menyu achiisa mugaba mari. Nipandayisaina wanga achiti ndayisaina. Ausiri uri kutaura, ndisu taakutaura. Tiri kutaura zvatiri kufunga kuti ivo mai ava ngavatigire umbowo nokuti panoitwa zvemari zhinji zvacho zvinonyoreranwa kuitira kuti mangwana kana pazoita umwe anenge avioleta zvinhu zvine zvichiitika ipapo.